Sambo, love more tsamba hana kuya kudari. Nyaya yanga iri papa yanga iri yenzira, kuvharwa nzira. Shine akataura dare renyu, love more anovhara nzira. Achivhura, zvino akavhara zvakare. Akatora magum trees angu, akati iwe simawo ako. Ndinoda kuti avhure, handidi kuripirwa. Ndishine yataura kuti hadi kuripirwa. Anongoda bedzi kuti avhure nzira iyoyo. Anonzi vhura, akavhura, anovhara. Anouya kumba kwangu achinditukirira zvinyadzi nekuda kwenzira iyoyi. Papa inainzi Elina Witness akanga aripo, akabvumawo kuti ndizvo. Wakauyawo sabhuku waudzikiti akanga aripo, akazvotaurwa naShine ndizvo chaizvo. Papa inomwe futi ainzi Mandiringa anga iri witness zvakare, akabvumiranawo nazvo. Dare renyu tsangamira rakati Tsambo uyu ngaavhure nzira uye asatore magamu. Anobvisa mbudzi 3 dzekushora dare nemacost aShine anoita $150. Dare rakazoendera mberi zvikari mukati. Akasabvisa zvataurwa nedare izvi. Paita 1 week apiwa judgment yake yakanga yabva muno. Mukomana weexecution anozobvisa mombe 2 nedza kubatsira kuti execution iitwe. Izvozvo saka irescission yauya. Ngei musina kuya kudari? Vakupedza izwi rezvokuti matanga kuya. Aiwa, handizvo. Saka simudzaizwa. Ngei musina kuda kuya kudari? Ndakawingwa nesamonisi 8:30 dzemanheru. Zvichiva zvanzi muri kudiwa kudari mangwana. So ndobva ndachiti manje samonisi ndariwana ndatambira. Asi mari handina vana. Kuti nguva dzamandisvikira hadzidiniva. Hazikuita kuti ndigone kutsvaga mari. Mazvo zvikashonza for sure nguva yadini yayaka. Saka zvotoita amai tochinja tichikuchinjirai kuti ndokubva ndichinjira date tichiti 15. Ndinomuziva munhu akaunza hapo gani angari pana amenitsango ndo ere kunzo pauta kachinjirwa chito kachinjirwa chipuwa tetiriti musi wa 15 musi wa 15 ndokubva ndauya ndokubva zvachinzi avanga wasipo havana kuuya musi wachona havana kuuya. Gia ndiye akanyangadza kuti akandowaseva anozounza meseji kuno kuti hawafonerwa kuti usauye. Iye anonga kuendesa chii masamu. Okay. Ngatichiendei tauraitirwe nhau dzenyu. Dai aripo muponesa ndiwo atinozoona kuti arudze kurema kosi ekuti akaita iye ero. Taura nyaya iyi. Ndinirikana kuti nyaya yangu ndakataura musi wa8 baba ava vakanyozera zvavo kuya kudai. Havina zvavakapedzerana nanagiya kuti vakataura nokuti kudi inini dare rakariko musi wa8 mubva ndauya.
vamanditi bisai mari yedare ndikabisa $50 yandakatanga ndikabisa $20 yedare mukanditi bisai $50 yekuti mapurisa aendi anosunge baba ndakandisina musi wa8 iwe ndikaenda kumba Saturday Sunday Monday mbandayapana vandabhadhara $50 iyo ndikazouya mari mwezuru mirai ndikazouya mari mwezuru ndichida kunzwa kuti kuchamisa kuti mapurisa auye chini ndakabhadhara chii ndakabhadhara ndichiri kumashopu ndopandakanzwa kuti unotoone tsamba yenyu iri pa mai vaitotengesawo mbatya dzavo vakafura nekumba kwangu ndikati tsamba zvikanzi yakapiwa mwana wakwamanyeri nani zvikanzi nemumwewo murume paok baba vakati regai ndisunge ndiende vakaenda kwaok vakanditora tsamba tikavhura tsamba iri kutaura kuti muri kudiwa kudai musi wa5 yakatotumirwawo paok ya mva yapiwawo mumwewo munhu nani hanisina kia mari idzodzo dzinofanira kuti dzidzorwe mutsvage giya adzore mari dzamai avo nokuti hatidi uye dare kusvibisa dare zvakadaro asingafambisi mapepa mufonere auye so that munodzorerwa mari dzenyu. chandisiri kuziva mambo ndechekuti zviriko here zvekuti handiti munhu kunouya samoni endakaendika manharakanaka murunzwa wataura kuti inini samoni ndakauya nomari mitemo unotaura kuti samoni manyoresa samoni munhu anopuhwa 7 days dzekuti arisive chi samoni but mupurisa wangu mabhadhara mari imini haana kuendesa samoni nenguva akazosvika sane zuro Thursday manheru achiti muri kudiwa chi Friday. ayo handizvo ndo zvavari kutaura saka nditati isusu tiri kuda mupurisa wangu kuti auye vari kutaura kana zvirizvo then anokudzorerai mari yenyu ndiani mupurisa wangu asi kana vari kunyepa anokudzorerai mari yenyu ndiwo muri kupaona nekuti inini ndoda chokwadi chezvakadii zvakaiti ndisati ndapa munhu blame ndinofanira kuti ndiongorore saka ndati inini chidaidzai mupurisa wangu akaendesa akaita kuti mubvise mari dzese idzo iye mupurisa akanyangadza chii basi handiti so that imi muchamunoda munodzorerwa mari dzenyu handiti taakutokana wakabatwa nemhosva vanobvisa chii mari vanokubhadharai mari muripo wamunoda kana kuti dare unoonekwa nedare kuti unokodzera panyaya iyo handiti saka tiri kumirira mupurisa wangu tatika tichitangei kutonga nyaya iyo zvakaitika tichimirira mupurisa wangu nekuti zvese muri kutaura zvese izvozvo zvakaitika muchitobhadhariswa mari idzodzo ikoko kusamoni kusina kuita zvakanaka. ine handida kubhadhara mari kunakira maibhadhara pana ndakauya pano ndotoone marisiti marisisi iyayo zvese izvozvo ndo zvati zvatichada kuti tiongorore iyo ndaisendeka kusvika vanhu vacho wauya watoziva kuti mari idzo dzakashandei handiti vanobvunza mubvunzo wekuti ini kuti ndizopiwe tsamba kusina kuya samoni baba vauya kuzomhangara kuti ndoda kuti nyaya itonge ndakandisipo zvakafamba sei pane kuti kumba kwangu kuuye samoni tsamba itumirwe paok chekutanga sekutaura kwaakaita kuti inini masamoni ndakawana Thursday zvinzwi yamangwana ndobva ndataura kune mupurisa kuti handikwanisi kuti ndiuye mangwana nekuti handinai kugadzirira nyaya yangu kuti ndike ndichikwanisa kumira pamberi pedare ungadai chindipaiwo zvamanoka kundipa samoni nyaya ngaizopinde musi wa15 handiti ndokutaura kwavari kuita mupurisa aiwa imi muri kuti handizvo imi ndimataura here haasi kutaura izvi kwamuri ati mupurisa ndo zvaakadii saka munoparamba sei imi ini ndakugwanira izvo ndakutaurawo baba vakazoya kuzomhangara ini mubva aiwaka idzwai mupurisa asina kuvapa netime imi makabhadhara mari yenyu nenguva mupurisa haana kuendesa samoni nenguva according to him handiti ndokutaura nemupurisa kuti aiwa handina gadziriro ndiisirewo dare rangu musi wani wa15
mupurisa haana kudzoka kudare kuti ndakanonoka kuendesa samoni, munhu uyo akumbira kuti nyaya yangu ngaipinde musi wakati. Nyaya imimi ndokuuya ndokubva yaita default. Yeti uyu akumbira kune mupurisa kuti inini handichakwanisi nekuti amanonoka kundipa samoni, ndinoda kuzopinda ndagadzirira musi wakati. Handiti ipapo pakataurwa mupurisa akadai akabva kutorora kuti ndanonoka kuendesa samoni musauye henyu chii mangwana, nekuti ndanonoka kuendesa samoni chizoyai musi wakati. Iwo wobva wati musiwo wandakataura kuti ndiri kuuya ndakauya inini musi iwoyo, ndikatonzi nyaya yako yakatotongwa wachitaurawo. Saka anokwanisa kupindura ndiani ipapo kuti tinzwe kuti chokwadi chakafamba sei? Ndo zvandati inini chidaidzai vakomana avo mapurisa auye tiestablishe kuti ndizvo here zvakaitika. Mapurisa opindura kuti ndizvozvo pakadii, ndo zvakaitika. Indoti aiwa munhu akabvisa mari dzake dzematare dzaaisafana kubvisa, mapurisa angudzorerai munhu uyu mari yake. Handiti inini ipapo ndo vandati right, zvapakakanganiswa mapurisa ari kudzorerai mari yenyu, ngatichitongei nyaya senyaya iri kutotanga kumhangano. Ndo zvandati inini chitaurai nyaya yenyu, tifanotonga panotimirire mapurisa. Tinokwanisa kuti chimbobudai tiestablishe ipapo mozouya, kana kuti totonga nyaya yenyu tozoestablisha. Zvakafanana nekuti tichazoti kana taestablisha akakanganisa anoripira dzorera. Kana ariye asina kuuya apuhwa masamoni zvine nguva onyoregera hake, anozodzorera mari dzenyu dzese. Idzo mari dzenyu dzadyiwa nedare, nekuti ndiye anenge akonzera kuti zvonizvo zviitike. Kana ari mapurisa angu akakanganisa, dare racho rinofanira kuti ndikudzorerei mari dzenyu. Ari mabatsiriza. Saka tichitaurai tiidzwe nyaya yenyu senge iri kutotanga kumhangano. Tichimira mapurisa angu pamusoro imamo, pamusoro ivadare. Ini nyaya yangu ndeyekuti Love Motsambo ari kundishungurudza nekuvhara roti. Takati tichifura zvechokwadi nemumunda make kekutanga, akati kwete musafure nemumunda mangu. Mva tavhura roti, mva auya mva arima ipapo. Kumacheto kwemunda arimi, kumacheto kwaarimi, anongorima pakati achitisunda, achivhara roti. Kusvika kansela vauya, taenda kuna kansela. Kansela vakauya Maungwe. Akauya akati Love Motsambo, ngaiti tinoone kunotangira munda wako kuti utangire kusvika. Mbataenda mbatafamba zvikanzi kwete ka Love Mo. Munda wako haufambi, hausvike kuno munda wako. Handiti iyi yato state land Love Mo. Love Mo haana kuteerera. Kusvika tamboendesana kukoti, akapiwa peace order ye5 years. Love Mo akazoya mwedzi wakapera muna August, akataura kuti inini 5 years dzapfuura, ndakuita zvandinoda. Love Mo mva avhara futi roti. Ndikatozotakura zvinhu zvekugarden garlic nepamba pake achitokokota kuti handidi munhu pamba pangu, ndikati ndimi akavhara roti yataifamba nayo. Love Mo anodedzera achiti inini kumunda kwangu, but hoko yaLove Mo neyangu pamuganhu iri pamwe chete. Love Mo dai asina kudzura hoko achiweredha mastofu dai tisina dambudziko. Kusvika kansela vati enda kune veLens vauye nemap iwewe kana uchiti kumunda kwako. Ndakasima magamu. Chairman akanga akaripo akatisa muganhu magamu ake kuti ndopanogumira munda wake. Akafa chairman iye. Achitoti yese state ndikanoda kusima magamu kune magarden. Ndikasima. Love Mo akauya akati wakasima munda mangu. Akatombasura sura. Mamwe akatunga. Ezvino akati akomberedza. Akati handidi kuona anotema magamu aya. Iwe ndichakupa mbeu dzekuti unosime woita magamu ako. Kechitatu, Love Mo anouya mumba mangu omira achituka kupopota. Love Mo izvo sondo rakapera akauya akamira dzasquared achipopota, anenge abva kupapo achitaura zvaanoda. Ndapedzana. Zvekutaura Love Mo hazingi wataura zvechitatu zvawataura. Chekutanga kuti wakavhara rodhi, chepiri magamu avo
wakabwatema uye uri kutora magamu avo chekupedzisira uri kuwatuka kutukirira unovashungurudza ende wakapuwa peace order waakuti peace order yayo zvayakapera naizvozvo ndaakuchitoita pamadiro inini babani inini awa maya mzukuru wangu babangu nini wangu wakauya na babangu munda wedu uri kumucheto kwevhira kweminda imweni yese uri kumucheto kumberi kwachona uko hakuendekiba mazvona. So babangu nini wakauya kuna babangu akati mukoma ndinokukumbira hangu kuti ndirimewo hangu apa. Woti baba muni ndiani? Baba washaini here? Uyu muroora zikuru kwandiri, muroora zikuru. Baba mwini ndokuchoti mukoma ndirimo hangu apa zanguna ndara arima hapo ende wakatopirwa pakuititi munda makanga nguva yacho nayo makanga muine udyi, kwakanga kuchiya udyi wanga akawanda wasingazoziva kuti zvinozopera. Baba nguruwe, makudu, madzoma haingowe ndio kuti vatinoita sana. Right? Baba mimi kwakurima achirwisana. Muzukuru ndokubva achiroora mukadzi uyu kwakupururudza zvakanaka. Right? Evo kwakuchitorana navamwene vake kuchienda kundorima kugadheni kwavo. Evo kwakurima navamwene vavo vachirima navamwene vavo kwakubvadirana majecha muziso navamwene vake mazvona. Kwakubva achisimuka kwakubvauya kuna sekuru ndizvo zvandaitwa nehanda dzenyu zvikachonzi nasekuru. Asi sekuru havana kuda kubvunza zvakawanda ba, vanga kutodawo munhu wekushanda wekusenzawo naye kupi kudyu. Saka vanonzi hanzvadzi yangu ndinoiziva uya kuno ndokuchekerere pekudini pekurima ndokubva auya iye murume ari kubasa. So ndokubva wakuchirima nani akachekerwa mugadheni mawo mumasekuru imo iye kwakuchirima nasekuru. Right? Pedzepo wabva wadirana majecha muziso futi nasekuru. Kwakubva achidini? Kwakubva achibudiswa imomo mugadheni imomo ndokubva achondoti zvokuti mugano nasekuru pakati pegadheni rake iyi, pakati pegadheni yake ndipo panga pane hoko yangu ende panga pane kadoro kadukuduku. Ava baba mini wanga vari kunze kwegadheni kanga rikadorwa tinganguti kustetland, asi mungori mundimo mudzasi mewaya memugadheni. Saka pegi iri kunze ava mani ndokubva wachitora kadoro kayakaya wabuda kwabva wachitora kadoro kayakaya kwakuchiwedzera wakapinda kurwizi wachibva awedzerazve wakaenda wanzwa kuti inini ndakudzoka kutonda ndiriwo mukati munyika ndikutsvaka kurarama. Saka wachinzwa kuti ndakudzoka ndipo wakabva wachikandaura manje kupinda manje mumunda chaimo
right, ini ndozouya ndosvika ndoona ndizvo zvaita izvi koini ko magamu ayo magamu angu haya handi ababa ndeawo ivamaya ndeangu ndakapiwawo kubinga guruku ndichibva ndachosima ipapapa ndakangoti handina kuti ndingasime ndikabva ndangoasimawo ipo papa ndikachoti saka zvine iwewe ungachosime magamu aya ipo papa uchiregera kumunda kwako kusima kumunda kwako kumunda kwako ingawana hakuna magamu zvikachonzi ndizvo ndakadini zvandakaita alright saka alright zvamaita kurima kwamaita kudabva mapeyeka ndima ininiwo ndakuda kutanga kurimawo mani ndikuda kusima miti yangu inini ndinorima miti mafruit ndine miti ana 1600 emapeaches saka ndobva ndachiti inini apa ndikuda kudini ndikuda kusima miti yangu apa zvikachonzi neawa manje ukasima penzira iyi hazviiti kuti uvhare paipa ndikachoti aiwa zveka ndikuda kuti ndisime ipo papa pakaita nhau ndikasima miti yangu murume wacho achiuya achidzura akandidzurira 27 mapeaches ende ndasima arikugadzira nzira yawo tabva tashupana ipapo netsanedza kusvika tabva tanzwisana yabva yavharika kwakuchidzokorazve futi kuchisima waenda right ndokushoti iwe magamu aya inini ndine magamu pane magamu akava handisi kuada inini ndine magamu anga adari zviso ari mupoti ndikashoti towerengerana magamu ndokupa magamu ako wondosimepi kumunda kwavo aya ndobvisa nekuti ari kundikanganisira mbesa dzangu wakaramba mai ako alright ndobvunza mainini baba munini wanga wafa ndobvunza mainini ngati mainini wonaika zvokuita munhu wenyu inini kaini munhu wenyu zvikashonzi namainini inini inopedzerana ndabva ndapusa inini handisi sapozi kutaura nawo ndisi sapozi kutaura namai wangu zvino ava wangobuda musana handineni nawo mai wangu ndinawo handina problem nawo pisoda makafunge makapuwa pisoda yachi mama takanga ndanetsana namai saka yanga iri pakati pako namainini iri pamusoro pemagamu wakasimawo kuti magamu saka yakanga iri kuti chii pisoda magamu negarden pisoda yanga iri kuti uri kuti iwewe namai ndinoyadzayana zvakanaka hamungonetsani but pane pisoda namai mozotopanana pisoda but iwe uri kutaura fanika kunge pazvinhu zvakajeka namai takapedzana makapuwa pisoda 5 years ekuti musanetsani aiwa takapedzana pokupera sekovipo pisoda iri nhau yekuti usaende apa uchindoashungurudza pamigamu yavo handozvaachitaura pisoda iri aiwa yekugadhe ndiwo gadhe racho kwaravari kutaura haikona rawa mai apa aramai iwawa
pamusoro emambo baba waituka nainini wawewa ndimbuya wangu amwene vangu inini ihanzvadzi yavo murumo vaituka nekuda kuti kubva 88 tichipegerwa magadheni nehurumende zviri kutaura baba 88 tichipegerwa murume wasekuru wangu ndovanga vari chairman vakasima magama avo tikari magadheni vakati mainini zvavari kutaura izvi kuti handakaenda kuna amwene wangu andambovhera ndati magadheni naamwene wangu sekuru vakanditi mainini inini ndakabata gadheni hombe saka pari kuya kupegwa magadheni takabata akakura madhumeni akauya tikapegerwa magadheni inini ndikanzi munotozofanirwa mukusvika uku saka semunhu raka handisina wai kwari kuti kumuna kwake futi ikoko munofanirwa kusvika ndanisani ndasvika ikoko nemhosva yekuti wai handoya ndaandisina bva ndabvisa pandakaisa rasekuru riripo kuti vapiwe peace order baba vaiuya vachituka mainini wavo vakapaza dhemu ramai vavo chisipiti tine dhemu riri mhiri rinopunza mapaipa atinoshandisa mugadheni pane rimwe rari padhuze rekuti iro rikapera apa paive nechisipiti chaiunza mvura futi mugadheni vakati pasi gadheni iro baba tiri pamwe chete kudaro padhemu iroro pakushandisa magadheni vakatoya kumhangara tiri pamwe chete noda kuti taitoshandisa mari dzedu pamwe chete ende kana kukoti taiva pamwe chete baba vanhu vamboyauzvatenda kuti vakazongopiwa peace order vasichinyozere noda kuti baba ava vateereri chairman vateereri kana sabhuku ndakavamhangarira vana kumbouya baba vari apa ende kana zvavari kutaura zvese izvo ndezvekunyepa ndofunga witness ndakauya nadzo imimi muri kutaura aya magadheni avari kuti wakatanga kurima magadheni 1988 imi maamuri kubasa nditi mataura kavega mukati ndakanga ndiri kubasa saka tinogoti pataimu yawakarima handiti awa iwowa aikona mai vangu baba vangu inini ndio wakatanga kurima uya asati auyapa vari kutoti wakapuhwa 1988 imi mukataura kuti inini ndakachizobva ndichienda kubasa mataura kuti wairima wakadaidzwa nababa wangu kuti wadi warime ini ndaandisipo ndo zvamataura makangu muri kubasa ndiri kumuka matotaura kuti ndaka ndichitsvaka ndati pawakatorwa awaradaidzwa ndakanga ndiripo wachibva wauya nana baba inyewa waripo wachipiwa babangu aikona awawa wakapiwa nasekuru akapiwa apa ndi babangu na baba mnini wangu ndio wakapiwa apa na baba wangu inini ndo zvamatanga kutaura izvozvo baba munini wenyu ndo wakapiwa ipapo na baba wenyu right toti papa baba munini ukama hwababa munini wenyu neuyu hwakamira sei nokuti uyu muroora zukuru kuna baba munini wenyu kwandiri nini ndatini kwandiri nini kuna baba munini wenyu ndiani muzukuru baba munini wavo handizovari kuti baba munini handiti naamwene vangu ibuda ndibude ndovatidza muzukuru saka akapiwa ipapo ndi baba munini wazopani baba munini kwakuzochekerawo uyu manje muroora mugadheni make right anditi uyu akachekerwa nababa munini wakapiwa nani nababa wenyu zvichirova kuti inzvimbo yani inzvimbo yababa munini nekuti saka imi muri kuitepo iri nzvimbo yababa munini isiri yenyu ipapo muri kuitei ndepababa munini wenyu wakapiwa nababa wenyu mumunda iwewe baba munini baba wako wakapiwa baba munini saka iwewe uri kuiteipo paro pakapiwa baba munini wako nababa wako
inini awa wari kutondifurusha kutoenda aiwa tati iwewe kutopinda mukati andipo inzwaka iwewe nzvimbo yakapuhwa pavamnini baba wako saka iwe uri kuiteipo paro pakapiwa pavamnini nababa wako ndo mubvunzo watiri kukubvunza chete chete hapana chendiri kuita problem zvichira kuti hapasi panzvimbo pako kaiwe panzvimbo pavamnini hapasiripo saka asi pangu inini ndipo pakazobuda uyu kubva umo achiutini adira sekuru majecha muziso achibva auya aiwa izvo zvakaitika izvo hatinei nazvo isusu tinoda kuziva kuti inzvimbo yapavamnini dai wari pavamnini wari kuuya kuti aiwa inzvimbo yangu tikadai tiri kumudhisisa uyu but nzvimbo iyoyo yakapuhwa pavamnini wako nababa wako iwewo hauna right yenzvimbo iyoyo tiri kubvunza kuti iwewo uri kuitei ipapo pabandiko remwene ininama kubandiko rapamninuko ndakatsiretenwa tochienda zvakare kepiri pane magamu akasimwa atokura handiti magamu aoka ndeaoka ndakasima 96 right magamu aya akasimwa rini akasimwa rini 96 gore ra96 kubva 96 pari panzvimbo pavo munda uyu baba tati kubva 96 gore ra96 pari aiwazve iwo wakato because wakasima gore ra96 akanga aripo achizviona izvo ndi baba wako apa pavamnini ava ndo kuzva wasima ipapo gore ra96 ezvo zvitangu gore rani 2023 pane makore mangani 2024 pane makore mangani toda kuti tiunzwisise pane makore mangani pari panzvimbo pavo pawakasima magamu sekutaura kwawakasima panzvimbo pavo pane makore akati wandei saka iwe unozouya sei nhasi uchiti panzvimbo pavo pawagara kwemakore from 96 to 2024 pane makore mangani 24 plus 4 28 years vanhu vachitoparima vachidyara magamu vachihavhesta zvese vachiita iwo nhasi uya wataura kuti aiwa paa panzvimbo pako endi baba wako vachiri vapenyu wakasiya vachiita zvese izvo wachisima magamu ipapo chine pamusoro baba vangu inini avo waisara vachiita panzvimbo iyi pakagara pasina munhu inzvimbo yakagara isina munhu baba vangu wakanga neimwe stendi okay iwe wati paa pasina munhu iye munhu aripo asima magamu aripo kana ite asima magamu kozoita kuti hapana munhu sei aiwa zvikayamama wakange wachirima aboya wachirima watogowa vamwe vakanga watogoiwa vamwe vanhu munda ivoyo watogowa vachirima munda ivoyo akagowa ndiani munda ivoyo ndio baba mnini wangu zvichireva kuti randina angasingarimo ime wanga usatochekera dhakira right wakataura kuti handisi kuda kuripirwa wacheka ndo zvataerengerwa wachiti handisi kuda kuripirwa chandinoda munda wani wangu wondovhura rodhi iyo wosiya ipapo pane migamu yavo from 1996 uku hakuna kupegwa bao kwakapegwa ndekwachii urunzwa teererai kubva 88 wachizosipa magamu 96 kusvikana nhasi wachiriritira magamu iyayo wachiona kuti vari kuasakurira haasi kupiswa vari kuhavhesta wachitengesa kana kuti wachiita huni wachidii from 96 kusvika izvozvi inzvimbo yavari kudii yavo yavataura kuti pakanga pasina munhu iwe wachibva waenda kundoita munhu ipapo saka iwe usaende uchindo washungurudza ipapo ukawashungurudza
uchabvisa mombe mbiri dzinozouya wakomana wachikubvisa uye wachikutorera kuti uziye kuti idare. Handiti chienda ndogare zvakanaka, wakataura kuti handisi kuda kuripirwa, chienda ndogare zvakanaka nayo nemuzukuru wako uyo. Nzvimbo iyo ndeyake yaakapegerwa kubva 1988 kusvika parinhasi. Naizvozvo dare riri kutaura kuti iwewe taakukupa warning kutaura kuti hauchandowashungurudzi. Imimi mukaona mashungurudzwa uyai kudare, dare harichazokuvi kudi unozoona richiuya richitora mombe dzatataura. Ezvo zvapara chauri kundobvisa nekuti wakataura kuti handisi kuda kuripirwa nasekuru, ndoda kungoti wabve wasandishungurudze kundivharira nzira uye mari yangu yamakataura kuti adzose mari dzematare makati anouya nadzo pano. ndo dzataakutaura imari dzamakasenzesa dzematare. Ndakashandisa ndakabisa $50 mubva zvangu ndinoenda $20 ndakauya nema-witness mvaita bori papa makati 150 katatapa wakati 150 mva ndazounza 150 futi kuti samoni riuye musi wa11 ndotoone risiti yacho imwe 150. Saka pamwe chete mva yakakuletwa nawakomana kuti aiwa 50 pamwe chete mva yachisvika 200 mawazonza imwe 50. Iyo 50 haisati yasenza pari zvinezvi ichiri kudare harisati rasenzesa 50 iyo. Right, 50 iyo inodzorwa nedare, then imi munobvisa 150 yemakosti awakasenzesa. Unovabvisa rini plus ya nasi yasimabvisa mari 20. mambo nokumbira hazo muri kutongerana musiri panzvimbo hazo pemiti ndinayo Pemiti ine migambo. saka hazo muri kutaura here kuti munda wako haufaniri kuisa waya kona to kona. Unondogara pane hoko dzako dzechi unless kaura kuti mapurisa auye kuti akuratidze pane hoko dzako wobvisa imwe 50 yekuti mapurisa auye wakawane 50 iri kuno yosenzeswa nemapurisa kuti auye zokuratidza pane hoko dzako nokuti ndandiroda ndo zvatiri kukubvunza unoda here kuti mapurisa auye kana wati auye ndinovatuma ini mapurisa awakatobvisa 50 iwe wobvisa 50 mapurisa auye kuratidza hoko dzako. ndingatotenda Right. Chibvisa chitsvaga unounza rini mapurisa auya kuratidza hoko dzako kuti unogumira apa pane hoko dzako. hazvo handinga promisi pazuva nekuti titaurire nekuti tokupa 2 weeks kuti utsvage $50 iyoyo wounza $50 mapurisa ouya kundokuratidza pane hoko dzako nekuti hausi kuziva pane hoko dzako. Right, 2 weeks anouya imimi 50 iyo ngaibabwe anobvisa ne 50 yoita 100 mupurisa oenda kundokuratidza hoko. hamune magoni ndaisi saka mutaura kuti isikana takati tinomunda wako tinobva apo ndipo nemhosva yekuti korodi atataura alundokuvara parodi ishe mambo sorry parodi inini ndakanoprotekta miti yangu hazo ndisingazivi kuti marodhi agara ariko kumafamu mese makaitwa maplots vanhu vanotopinda nechii nekuti maplots aya akapegwa marodzi munhu wese ane access
yekuti road inotopfuura nemufamu. Ini kana kwangu kufamu road inotopfuura nepakati pefamu. Road unotoisiya ndo zvakagadzirwa nekuti maroad aya akanga ari mafamu akazodimburwa. Saka mune maroads ekuti umwe munhu afambe achienda kune imwe famu, imwe plot. Saka maroads haavharwi. Manje inzira ndini ndakatovapa kuti iyo ipapo zvekuti kumberi kumberi hakuna nzira. Ipapo inotopfuura nemuzira nemunda wako. Sandi wega une road inopfuura nemuzira mumunda. Iyo watoriwo ne road inotopfuura inotopfuura wezenzi wane maroad akatipegera mumavillage nenyi road inoenda kumunda. Umwe naumwe anotsauka achienda kumunda wake kusvika kumagumo kwachona ndinini. Saka hauvharichi road. Pachauya mupurisa achabva aona pane road achibva ataura kuti road iyi ndo inoshandiswa nevavo. Right, yapera. Saka munonza